Watu unotyana? Makidho, one, ngoni, mushonga. Kwe unowatyirewa niwo? Wanoba kana wakakuita zvandaitwa neuyu kauya kana mari yacho hautoiwani. Usaka utombode kumuona padhuze pako? Handitombode kumira because ndikatomira futi naye papo homwe dzangu zvinhu zvangu zviri zvine zvichidedera. Zvekutodaro here Bhiripwe? Ndichitodedera kuti mukati zvakona ndinako kuti apana kubudisa chendichitasi. Ndomudedzere Makidho. Unenge wakutondidzinga pano. Handichode kuonana. But wakamumakirira? Anokuita zvakakuita izvi. Anokusecha. Ukasara usina kana chinhu. Ukaziya hadzore. Akambokusechera? Anokondirakidza matactics ekuti unofanira kugara wakachenjera. Usvika pavanhu vakadaro kugara wakachenjera. Papa pangotora zvekubva bhurugwa remukati nandinaro rine homwe. Ni bottom futi? Rine homwe ndonenge richichengeta ndatogadzira kana kubudisa ndichitenga zvandichitenga. Saka matactics anenge achiita ndapi chimbotiudza? Anokuita zvimwe zvinhu zvekuti anokutorera. Anokutorera. Mati mudedzi. Aiwa ndidi. Aiwa dangoti ungomira pasaidi naye chete. Aiwa anokutorera zvinhu. Anokutorera ukazopesanisa zvinhu. Patusadare. Handi asatambokutorera here. Anotora tumwe twekudya chete ndondiratidza. Ndakatongoisa zvangu homwe iri kunze. Paipa pamawacho acho tokuti nkava musingazoona achikanda zviri mukana chikuti achikanda mukana. Paunoziita sei? Pepa unozoda kubata homwe kudai sepomundoona twatosara tutatu tuchichi iye anenge achingokanda zvake mukanwa chidai. Anenge achikanda chii mukana? Pumba nendakangoisa mutoke tumabhisiketi tuchichi hatisi kuiga akabva aviga. Ndongoti hangu wakangoiswa panze wongoto ukangonzwa kanhikiri kino chingokanda manje akungoya achitanga ari kufara newe achikudai achikanda zvake mukana. Saka zvinhu zvakandirakidza kuti munhu ari dangerous. Ari dangerous? Aripo pagedha handikuziva. Saka haupabudira? Aiwa ndenda kutobudwa handitauriwo naye ndenda kutoenda kwandiri kuenda. But akatokumirira kapagedha uziva? Aiwa nditaure ndokuzoti hapana zvaunondivikina. Mandi ndichimudedza manje? Aiwa kumudedza handitodeni zvake. Kuwakaya vachiti ada change kwauri? Ndinayo even ndinayo ndisina handitomupe. But hey, handi iwe haana mbobvira ambokutadzira here muupenyu hwako? Ikoko kunhikirikina because kutongondirakidza example kuti pandosangana nepamupani pandisinganhikirikina anonditorera. Kome ndiani futi wanga ichiti unotya? Mushonga ndasei? Irizi mushonga zisitomani rizirera tinongoti bondi. Rinoita sei? Rinongodawo kungotora zvinhu kudidi. Rinoba futi? Ini kwandiri is very danger. Rinongoterana naiye. Naiye upi? Makidho. Vangofanana? Mushonga. Nani futi? Asi kuti zvaro mushonga risata nyatsosvika padhuze but mushonga rinoti rikabata chinhu. Ingochenjera. Rinenge haritode kutodzora because zimunhu rinenge risina. Ndiani futi munhu? Ngoni kanotasika munhu? Benzi uyu hanga akufa nenhikirikino. Angakufa ne? Hanga akufa nenhiki netyphoid. Akabva yangomupengesa ipava haana kuzoita musha. Saka ritopenga? Akungoita ngechibenzi kwandiri anondirakidza ngechibenzi. Anenge achita sei? Pfungwa dzake dzochiti munhu anonhonga anoba. Naichenjera ipapo. Plus abva awirana nakuda mushonga. Awirana stereo. Saka combination yacho inenge isingaita handiti? Kwandiri haitonhikirikira. Saka iwe hautomboda kuswedera mudhuze nevanhu iva. Iwe haudi uwirana nembavha here? Iwe haudi uwirana nembavha? Iwe vanhu vachida kundibira. Mbavha uyo wamunzwa ndiani? Makidho! Nyada de. Uyamtuze na Bhiri Makidho.
ipa bhiri hanga yo. Ane time. Po hanga yo. Yapwa mtimo, yapwa ime. Mpaime. Yapwa ime, kupesera kani. Andu wane time re. Wane time wapesa bara mkadzirini kwe. Ne. Wafara. Aye, waugare nayo sanyebe. Ayi, wakapesa upo hanga yaridi. Wakapesa rini. Airi bobi boy. Chenda kuteni. Unombonora breakfast andika. Vichu baba.